neCovid kutanga hapana. Mufaro chaitai neCovid kutanga hapana. Changova chipiti-piti kufunganya neCorona tichasvikepi, pasi richipera zuva nezuva baba. Changova chipiti-piti kufunganya neCorona tichasvikepi, zvinhu zvichioma zuva nezuva baba. Changova chipiti-piti kufunganya neCorona tichasvikepi, isu tichitiza chatisingaone baba. Changova chemutengure, iwe chemutengure. Changova chemutengure, iwe chemutengure. Tichimanya-manya kurwisa Corona iyi, toonera pamwe chuma chemuzukuru, totobata pamwe tikunde Corona. Gezai maoko tikunde Corona iyi, sanitizer itikunde Corona iyi, begai mamanze tikunde Corona iyi, mira kure nene tikunde Corona iyi. Newe chekaninga usangobamba nando iwe, wafunga unani uchinge wafunga wokunani, wafunga unani uchinge wafunga wokunani. Musoro kutema kupisa muviri, kukosora kwakanyanya, nemuchipfuva kunza muchirema. Musoro kutema kupisa muviri, kukosora kwakanyanya, kana muchipfuva kunza muchirema. Gara mumba mako, kati gara mumba mako, gara mumba mako uponerere utano. Katika gara mumba mako uponerere utano. Katika paizvi zvose chikuru kuna fugama una mate, kati fugama una mate.